Muri yeZimbabwe aiwa chikori chazonyatso kubuda pachena kuti aikubhitira kwakaita singezo Tshabangu kana kurikola kwaita ma-MPs eTCC kana kupinda musenate kana muparliament kwaita azongobuda pachena kuti yange wanyaya pana NACHAMISA chete vaingoda ngotsoma NACHAMISA chete. Muri yeZimbabwe sada kuendera mberi aiwa nenyaya iyi ndokurudzira kuti ibva wasubscriber wolaika wotina on the bell icon torambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti muri yeZimbabwe pane chiitiko chakaitika nezviro musenate nekuti pane munhu anoposta anonzi honorable Oliver Mutasa MP anosvika obva posta picture achiti was it about yellow neckties ndobva ati musi wa6 2022 TCC MPs were blocked from parliament over yellow ties. Ndobva ati musi wa14 January 2023 High Court upholds the ban. And then musi wa8 September 2023 TCC MPs blocked from parliament over the yellow ties. And then musi wa5 March kurawa kuti muzora nezuro 2024 Tshabangu took oath in band tie kuti akabva atuka oath in a band tie yellow, which means pane chiitiko chakaitika, pane zvazvinoreva kuti aiwa sei singazo Tshabangu akazonopika oath muparliament netai yakabhaniwa. Sanobva endera mberi achiti no, it was about NACHAMISA, the real names of ZANU. Sando zvari kuitaura chiti aiwa nhau yese iyi iringotendera chimbodzoka pana NACHAMISA nokungoti iye singazo Tshabangu vanobhana matai eyellow but iye ozoita oath akarova tai eyellow iyo yakabhaniwa. Muri yeZimbabwe vanoendera mberi pachiitiko chakaitika muzara nezve obva posta picture rasingazo Tshabangu zvikanzi ko vanodini kurega havo kushandisa mabhaibheri zvavo nekuti akaita in oath aiwa akabata bhaibheri. Vanhu vakatoshokeka kuti hezvo singazo Tshabangu anotomboendawo kuchechi anombonamatawo nemabasa ake anoita aya. Muri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pezviitiko zvakaitika izvi. Aiwa zvoratidza kushoka vanhu. Pinda mucomment section medu mutidze mafungiro enyu, sanga no subscribe, kulike, unotira on the bell icon. Tamochana maupdates andokupa pano paZim News Live.